vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndine imwe nyaya inogara ichingondirwadza. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so: last year ndakarasikirwawo neimwe hanzvadzi yangu. This sister of mine ainge achishandira imwe kapo iyi ainge achishandira murume wacho nemukadzi wacho, vose vanobva kuNigeria. Saka pane pakazotanga kurwara sisi vangu vakati varwara ndokubva vazoadmitiwa muchipatara, ande vakati vaadmitiwa muchipatara vakagara kwemazuva akati wandei vachitogara kuprivate hospital, because the idea that we got from that couple iyo yainge ichishandirwa nasisi vangu, vakabva vati sezvo ari munhu wekuti haana mapepa kumagovernment hospital, kuri kubatwa rafu vanhu vanobva kunze kwenyika, saka it is far much better kuti timuendese kuprivate hospital. Vose vanhu ava they are both doctors, vanoshandawo in the private sector. Saka takabva tangoti ndimwari kuwanawo mabosses vakanaka kudai vanosvika pakukubhadharira mabills, because mabills acho mukoma takati tamatarisa ainge asingatarisiki because pakabuda mazimari just for the few days. Ipapo hanzvadzi yedu payakagara muchipatara pakabuda mazimari akawandisisa. Hanzvadzi yedu akabva azobatwa iye achinzi ane chirwere cheHIV, ende takati takamutarisa nemarwariro acho ainge achiita panguva yacho iyoyo taingoti idzi inharo dzemurwere, because iye ainge achichema achiti handina chirwere inini, handina chirwere kani, muri kundipa mapiritsi achazondikuvadza, handina chirwere. But madokta takabva tabhilivha madokta tikati hanzvadzi yedu munhu ainge akangochengeta zvake chirwere kwemakore akawanda asingadi kubuda pachena. Zvadaro mabosses ehanzvadzi yangu akabva ati iwo kana taikwanisa kuti tinge tichiendesa hanzvadzi yedu kuZim, it was far much better. Inini personally ndini ndakabva ndazotoenda kumba kwavo ndikabva ndavaudza kuti shungu dzekuti tinge tichimuendesa kumusha tainge tiinadzo, asi mari yacho yekuti tinge tichibatanidza kuti ange achienda kumusha painge pasina, because zvebhazi zvainge zvisingatoiti nekuda kwekuti kana kutogara ainge asingagoni, ainge achitongokwanisa kutongogara, ainge achitongoda kutoti kana kuri kunze akaendeswa kumusha anofanira kufamba nemotikari yekuti anokwanisa kurara mairi. Saka vakabva vati how much will it take kuti imimi munge muchikwanisa kumuendesa kumusha. Tikabva tati kana kuri kunze tikawanawo malaicha anenge aine single cab inenge iine canopy, then tobva tazowana mattress inoiswa kucab kuya then obva azongorara imomo, then tinobva taziva kuti anokwanisa kuenda kumusha. Akabva ati in terms of the money how much is it going to cost, ndokubva tazomuudza kuti kana kuri kunzi tikabatawo 10,000 inokwanisa kuti kwanira kuti ange achizosvika kumusha. Akabva ati it is fine, I'll speak with my wife about that issue. Then the following day akabva azondifonera akabva anditi unokwanisa here kusvika kuoffice kwangu, so I had to go uko kwaainge achishanda kuMed Clinic. Ndokubva ndazoenda kuya akabva anditi mari yavainge vasarudza kuti vange vachitipa yainge ichikwana iyo kuita 18,000. Ndakarohwa nehana mukoma, vakabva vatiti mari iyoyo vainge vasarudza kuti vange vachitipa that amount nekuda kwekuti sisi vangu vainge vakavashandira kwenguva yakati rebei, because in fact sisi vangu vachitanga kushandira vanhu ava vainge vaine newborn baby kavo, and at that time sisi vangu vachizosvika pakurwara mwana uya ainge atova grade 1. So sisi vangu vainge vashandira this couple kwemakore akati wandei. Saka vakabva vati we have decided to give her this package. Mukoma ndakabva ndazotambidzwa mari iya ndatambidzwa mari iya ndokubva tazotsvaka malaicha wedu. Inini personally ndini ndakatoenda nasisi vangu, asi tiri murodhi kudaro Sisi vakangoramba vachingotaura issue yekuti inini handisi kurwara neHIV,
pane zvandakaitwa chete, pane zvandakaitwa. Asi Sisi ndakabva ndangoti, Sisi, kana tasvika kumusha muchangoramba muchienderera mberi nekunwa mapiritsi, you will recover. Ende muone Sisi vainge vasingadi kuenda kumba, vainge vachingoti kuti inini ndinge ndisingazo, vainge vachingoti kana mukangondiendesa kumusha ndaona ndafa, madii mangondiregedza ndiri muno muSouth Africa, nditambure zvangu nekurwara ndiri muSouth Africa, kungoenda kumusha chete ndiri kunofa ine nebhudhi. But tainge tichingobheliva kuti this was the best decision yatainge tichitorera hanzvadzi yangu iyi. Takazoti tasvika kumusha ndokubva tazomhanya nehanzvadzi yangu kuchipatara kuitira kuti vange vachizoshandisa mapiritsi ekumusha. But Sisi havana kuzorarama kwekanguva kakati rebei. Sisi vainge vava kusakwanisa kutaura, vaiti kana vakadya chavanenge vadya vobva varutsa. I think kuti vainge vava kunzwa mabayo semunhu ainge achingogara achingorutsa. Then one day ndakangonzwa that feeling yekuti enda unoona mwana waamai vako. Ndakangobuda pamba ndisina kana kumbogara ndaoneka vamwe veukama vainge varipo, ndokubva ndatonanga kuhospital kuya uko kwainge kuina Sisi. Ndakangosvikira nawo nenguva yemavisiting hours ende ndakaenda visitation yemakuseni, ende nguva zhinji taimirirawo kuti vamwewo vekumabasa vatange vabva kumabasa tobva tazongomhanya tiri tose kuti tinge tichingonovaona at the same time. Asi musi iwoyo ndakaenda visitation iya yemakuseni, ndakati ndasvika kuya mukoma ndokubva ndatoona kutoti ko Sisi vainge vatorikavha, vainge vakatogara vachitoti ivo vainge vachinzwa nzara, vakabva vati ndiri kuda mabhanana. Mukoma, kana ndikangogara ndadya mabhanana angu 10 ndinobva ndafara, ndinobva ndatoziva kutoti panapa ndapora. Ndakabva ndati Sisi muone, ndati ndichipinda pagedhi apa ndabva ndangoti rekedzai ndikutengerei mabhanana, but mwana wamai vangu handina kukwanisa kutenga mabhanana 10 sezvo ndanga ndichiziva kuti iwo mazuva ano hausi kudya. Sisi vakabva vatorakidza kuti vainge vasina kufara nazvo, vakati dai vangondiunzira mabhanana 10 ndaipora nhasi uno ndingadai ndatopora. Ndakabva ndavapa mabhanana aya awo andainge ndatenga mashoma, vakamadya ose mabhanana iwayo zvekuti nesi ainge achivaziva akatoshamisika kuti ndiwe wava kutodya kudai so, munhu anga achirutsa makuseni anaya ndiwo wava kukwanisa kudya kudai so, wapora, Mwari akanaka. Sisi vakati vapedza kudya mabhanana aya vakabva vati mwana wamai vangu, pane zvandiri kuda kukuudza, ende zvinhu izvi zvandiri kuda kukuudza uchati maybe ndiri kukunyepera asi ndezvechokwadi, ndangoti ndinge ndichikuudza izvo. I think kuti Sisi vangu vainge vatoona kutoti nguva yavo yekuti vange vachifa yainge yakwana. Saka kuuya kwandakaita ndichiita zvekutiza vamwe veukama, I think kuti Sisi ndo vainge vatondidana kuti vange vachindiudza nyaya yavo. Mukoma vakabva vazondiudza kuti paya pavainge vachishandira vanhu vaya avo vaibva kuNigeria vavainge vachishandira pavainge vachiri kuSouth Africa, vakabva vati pane umwe musi pavakangokaruka vapinda mubedroom. Saka vakati vapinda mubedroom mecouple iya vakabva vaona kuti mainge muine umwe munhu ainge akamira imomo, but munhu uyu ainge aine mapapiro achiita kunge ngirozi, but hanzi ngirozi yacho mapapiro acho ainge ari matematema achityisa. Mapapiro acho ainge asina kufanana nemapapiro aya atinowanzokuona akadhirowewa mufananidzo unenge uchinzi ndo mufananidzo wengirozi. Hanzi mapapiro acho ainge akaita kunge mapapiro echibet. Then mhuka iyo yavainge vaona yakamira mubedroom yakabva yangodisappear. Immediately yakati yadisappear ndopavakabva vazofonerwa nevarungu vavo avo vainge vachifanira, ndokubva vazofonerwa nevarungu vavo avo vavainge vachishandira, vakabva vanzi ko vainge vachitsvakeiko mubedroom. From there on vanhu vaya vakazoti vadzoka vachibva kubasa ndokubva vazobatisa Sisi vangu imwe ring, vachivaudza kuti unge uchizopona pfeka ring iyi mumaoko ako ndokuti unge uchizopona, nekuti zvinhu zvawaona zvinhu zvinoyera. Panguva yacho iyoyo hanzi Sisi vangu vakaudzwa nevanhu avo vavainge vachishandira kuti chinhu chavainge vaona yainge isiri ngirozi asi
hanzi vainge vaona vadzimu vavo, hanzi ndo vadzimu vevanhu vanobva ikoko kunyika kwavo ikoko kuNigeria. Saka Sisi vakati vapiwa ring iyaya ndokubva vanzi vange vachiipfeka. Sisi vakabva vati murume wemurungu wavo akabva azobvisa imwe ring ndokubva azoitambidza kuna Sisi Vangu. Murungu wacho akabva ati pfeka ring iyi tichazoitora, but for now for your own protection pfeka ring iyi. Sisi vakabva vazotora ring iya. Mushure mekunge Sisi vatora ring iya vakabva vazoipfeka. Sisi vakati vapfeka ring iyaya vakabva vanzwa kuti vainge vachipindwa nechando muviri wose. From there on Sisi vakabva vaita sekunge munhu ainge achida kubatwa neflu, ndo pavakabva vazotanga kurwara ipapo. Ndo nyaya yandakaudzwa naSisi Vangu. Sisi vakati nditi vandiudza nyaya yose iyi, munoziva mupfungwa dzangu ndakangozviudza kuti ya Sisi Vangu varwara. Ukaona munhu ava kufoma nyaya dzakaita sekudai so, munhu uyu arwara, zvimwe kuda chirwere chatomupinda mupfungwa, because vakabva vazongotanga kungohumana zvimwe zvinhu zvekuti zvainge zvisingatombomeki sense at all. Vakabva vati mwana wamai vangu, handiti ndakuudza ka kuti zvose zvandikuda kukuudza haumbofi wakandibhilivha. Vakabva vatanga kuchema, ndikabva ndati no Sisi, zvose zvamandiudza ndazvibhilivha even though I had already dismissed our yakati yapera. Mukoma ndakabva ndazodzokera zvangu kumba. Later on in the day ndo patakabva tazodzoka tose as a family tikabva tazoona Sisi, then takazoti tadzokera kumba ndo patakazoziviswa kunzi Sisi vedu vainge vashaika. Sisi vedu vakazoshaika kuma 7 p.m. dzeusiku. Mukoma tikabva tazotanga kutoronga kuti saka Sisi tozvifambisa sei. Sisi tikabva tati vaifanira kuti vange vachizoenda kunovigirwa kumusha. Sisi takabva tazovatakura ndokubva tazoenda navo kumusha, but along the way Mukoma motikari yainge yakavatakura yakatomboita nguva yakati rebei ichingoti kana ikafamba yobva yafa, kana ikafamba yobva yafa. Sisi takazovaradzika zvedu kumusha, isusu tikabva tazodzoka zvedu kumabasa kuno kuSouth Africa. Kubva zvatakaviga Sisi, this was last year, zvatova ne3 times zvinhu izvi zvichiitika. Guva raSisi rinongodhirika, zviya zvekungoti muguva raSisi munoita sekunge munenge mangoita gomba, then ivhu rose riya rinenge riri pamusoro unotoona kutoti rinenge radhirika. Asi chinozonetsa veukama ndechekuti mushure mekunge radhirika, after some few weeks, then guva raSisi rinobva razoita normal. Nyaya iyi nanhasi uno ichiri kutonetsa vanhu vemuraini kuti zvii zviri kumbotora nzvimbo paguva raSisi. Apa isusu sevanhu veukama tiri kungoti kana tikati tiri kufanira kuti tinge tichifambira nyaya idzi dzaSisi, tose tinobva tangonzwa tichingonzwa nungoso kakungopera simba. Like ipapapa muna December tainge takaronga tichiti patichadzokera kumusha vakomana tiri kufanira kuti tinge tichimbofamba, but December yakati yasvika nekudawo kwekuzoextendwa kwemapermits, vamwewo ndo vakabva vati kumusha hatichatoendi because hatisi kuziva kuti patinozodzoka muna January zvinhu zvinenge zvakamira sei. Saka vashoma ndo vakazokwanisa kuenda kumusha, but vazhinji veukama vakabva vati kumusha tichaenda but not December. Saka pari zvino nyaya yacho yakangoiswa pahold. It seems as if hakuna ari kuda kufamba kuti tinge tichiziva kuti chakadya Sisi vedu chimbori chii. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi hanzvadzi yangu yakapiwa ring. Mushure mekunge apiwa ring then ndokubva atotanga kutorwara. Akangotanga achingorwara neflu, then zvikabva zvatonzi ainge abatwa nechirwere cheHIV, asi mufi akazosvika pakufa achingoti handina chirwere inini, handina chirwere. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma Nashi, please post for me. Makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 34 ekuberekwa. Ndikuda kureurura kuti ndinodanana nababa vangu. Ende baba vangu mukoma munhu wekutoti anotoremekedzwa munharaunda zvekare nemuchechi umo mavanonamatira. Inini nemurume wangu uyo wandakazochata naye tine vana vedu vaviri, asi
kubva zvandakatanga kuzivawo chinonzi munhurume ndakatanga kuchizivira pana baba vangu. Saka zvinhu izvi zvichitanga kuitika, baba vangu mabusinesses avo ainge ava kudzikira zvisingaiti zvekutoti baba vakatombofunga zvekutengesa imba yavo. Then from there on pane umwe musi baba pavakazongouya neimwe n'anga yavo. N'anga iyi mukoma yakatibatsira tose tisina kana kupfeka. Then kubva ipapo amai vangu ndingangoti ndo pavakabva vatanga kundiita iyaya inonzi grooming, because dzimwe nguva amai vangu vaikwanisa kungondituma like tinenge takangogara tichiona TV musitting, vobva vanditi enda unotora chakati mubedroom, kana kuti enda unodana baba vako uvaudze kuti nguva kuti tapakura uyai mudye. Ndaizoti kana ndaenda kuya ndikanoka ivo baba vaibva vatipinda, but ndaizoti kana ndapinda ndobva ndatoona kutoti baba vangu vanenge vasina kana kupfeka. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikapinda ndobva ndatarisa nhengo yavo ndotoona kutoti nhengo yavo inenge yakamira. Saka zvinhu izvi semunhu wekutoti ndainge ndatanga kugeza, ndainge ndava kutonzwa kutoti ndava kuda munhurume. Saka kubva ipapo ndingangoti baba vangu ndo pavakabva vatanga kundibata. Ndainge ndichingofila as if zvinhu zviri normal, asi ndakazoti ndakura ndikabva ndaona kuti zvinhu zvandakaita nababa vangu zvinhu zvisina kunaka, zvinhu zvisingatendedzwi. Now I am a married woman mukoma, but pagore roga roga baba vanotombondidana kumba, and usually kana inini ndikaita sekunge ndisingadi mumarriage mangu ndinobva ndambo experience yandinoti a dry season, zvinhu zvinenge zvisingafambi. Asi kuti zvinhu zvinge zvichizofamba mumarriage mangu hunge ndatomboenda kuna baba vangu ndobva ndatombonorara navo. Kana ndikaramba kuenda ikoko mukoma, kana murume wangu anoshaya kana feeling titinokwanisa kutogara mwedzi wose pasina kana anenge ambocheukira umwe, like kana kumboita anything in bed, and unenge uchitonzwa kutoti uri one kudaro unenge uri bore. Asi kana ndikazoenda kuna baba mushure mekunge ndasangana nababa pabonde, pandinozodzoka unotoona murume wangu kutoti yei murume anenge achanduka kuita mhuka, achikuudza kuti I have been missing you too much. Ende kubva ipapo zvinhu zvenyu zvinobva zvazotanga kusununguka, both in the relationship zvekare financially, upenyu hwenyu unenge wava kuendeka. Zvinhu izvi mukoma zvinotoitika gore roga roga. This is the life that I am living. Handizivi kuti zvichazopera here baba vangu kana vashaika, kana kuti zvinhu zvekuti zvichangoramba zvichingoitika even if baba vangu kana vazoshaika. I don't even know what his plans are. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi chinozopa munhu zvivindi zvekuti ange achizorombera pamwana wake musikana obva azotoita bonde nemwana wake musikana physically. Chiko chinombokonzeresa zvinhu zvakadaro? Please let us talk about this issue in the comment section.